That is this stunning emergency alert yakachireleaswa nahopo chikunobudza ndi mutapi wenhau achiti aiwa source yandawana information iyi iri very reliable but mukakomblaya kwairi aiwa zvinova safe kwamuri tsara mina machikwatakwa nahopo chimono nobva wasubscribe like what now on the bell icon tipi nanyora achiti my reliable information informant within the system has sent me an emergency alert. Please reshare. All pro-democracy activists in Zimbabwe, be careful. The beast is on the prowl and will be deploying crack squads in a few hours to go after pro-democracy activists. The team will comprise a SWAT team and CID law and order sections. They are expected to be deployed anytime from 7 p.m. tonight. Saka aitara aiwa nawe nezuro zvinzi aiwa vana nezuro vana vava nezuro manheru kuma 7 p.m. vana vakomana vachadeployiwa vakomana veCID nevakomana veSWAT. These guys varoda kubata mapro-democracy activists vese panapa akuya achivapa chenjedzo nokuda kwekuti aiwa sezvamunongoziva vakomana vari kuronga kuda kukonzeresa crackdown kuda kuprotesta sezvatiri kuona kuti government kuzama kuzviavoida nekudeploya kwakuita masoja nemapurisa panapa ari kuya achiudza kuti vese mapro-democracy activists garai muri safe kunaiva vasingadi kuratidzira kana kupetishina motoona kuti aiwa kana muchitotiza kana kubva panzvimbo dzamunozivikanwa padzimba motoenda samwe mbotizai mafungulo enyu motokudii pamusoro pechitiko ichi ina comment section medu amusana no subscribe like and turn on the bell icon.